Makesi aya ndo anyanya munyika yedu yeZimbabwe. Nguwa nenguwa tikureceiva tsaona, tikureceiva masad news. Chii chiri kunetsa munyika yedu yeZimbabwe pakuda munamato. Ndichingokutambirai zvekare pano paHarare 263. Kana wanga uchiri munyowani first time yako kutibata muzuva ranhasi, chandinokumbira ndechekuti usubscribe wotina on the notification bell. Hama yangu joina family. Nyaya kuuya ndakakubatira muzuva ranhasi, nyaya inosirisa, nyaya inorwadza zvikuru. Ndinotsva kumbiro tise munamato mucomment section. Tikoti get well soon kune vana avo vechikoro vakuvara zvakaipisisa. Nyaya nezvemuzuva ranhasi nyaya iyo yaitika yekombi inonzi Hayes yanga yakatakura vana vepachikoro chinonzi Pamutero. Ndofunga mukuziva kuti musi wa 7 May izuva rekuvhurwa kwezvikoro, vana vakudzokera kuzvikoro, but kombi iyi yanga yakatakura vana ava mabhodha, vanodza paboarding school. So zvikunzi yanga yakatakura vana ichangopfuura paFeatherstone pabridge ndopayabva vhiri yakakudubuka, vana ava vakakuvara zvakaipisisa. Pakuvara vana vakawanda mukombi umu vakamhanyiswa kuzvipatara, but zvikunzi ambulance yazononoka kuuya, maambulance anonoka kuuya kuzovatora. Asi chingotenda Mwari kutaura kumauku vanori muchipatara hatina kesi yemunhu ati afa, kuti hatishuvire kuti pafe munhu, ndosati kuti tise munamato vana ava vakuvara zvakaipisisa. Hatina kukwanisa kukuisira video pano paYouTube video, tarisa kuTelegram group redu, ndaisa link reTelegram group redu, wakaenda kuTelegram ubongo follow wao group redu riwande vanhu. Thank you for watching this video.